chingamidzai pano pachirongwa papaivapokare Audiobooks, patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Chitsauko 4. Banga parakangobatana newaya dzechisembura chiya, zvinhu zvakabva zvandifambira manyama amire nerongo. Ndakanzi negetsi gwigwigwi. Muiri wangu wese wakati shwishwishwi. Ndakanzwa kunge nyama dzangu dzese dzakanga dzave netutsono twaibaya-baya zvainge zvaitekenyedza. Kurwadza kana kupisa here. Simba remagetsi rakandisvetutsa patafura pandaiva ndichibva ndati pasi peve. Banga riya rakandirima padama chaipo ndichibva ndakomoka pakare. Pandakadzidziuka ndakaita zvekufembera chaizvo kuti ndaiva ndigere pamunyorododo wemuhofisi yaLaiza. Iye ainge amire pamberi pangu. Pakutanga ndakamuona seaiva kamunhu kadukuduku kainge kaiva kari mubhotoro. Ndakazomuona ave kunge zimunhu ziguruguru raiva shure kwechidziro chegirazi. Ndakabwaira rutatu ndichibva ndanyatsoona kuti aiva iye chaiye nezera rake chairo. Aiva akabata girazi remvura chaiyo mbishi. Chiso chake chaiva chakaunyana asi ainyemwerera. Chaiva chipo chake kukwanisa kuratidza unhu huviri panguva imwe chete. Ko, ndaita sei nhaiwe Laiza? Ndakadaro ndobata chiso changu chakanga chichiri kushwinya. Bhandiji randaiva ndambambaridzwa naro raiva rakanyakata neziya neropa. Ndakatambira girazi remvura raive andiigira ndokumbogagavira kunwa. Ndakabva ndambonzwa paiva parere moyo. Imi munotamba nemagetsi hamuzive kuti anouraya here? Pane munhu ari kutapa zvatinotaura muno Laiza. Waita zvakanaka ukarega kudedza ambulance kuti ndiendeswe kuhospitari nekuti mapurisa anozoda kuziva. Ndanga ndichida kuchidimbura chimicrophone chacho ichocho. Muno mune microphone yakaiswa nani? Usataurise. Yakatewa nani? Kusvikira iye zvino Laiza ndaiva ndisati ndambomudurira zvamashura aivepo. Ndakabva ndatanga kumutaurira pakarepo ipapo zvakanga zvichitora nzvimbo. Ndakamuyambira kuti kana iye aitofanira kugara akangwara. Zvaifungwa nemuvengi hapana aiziva. Ndapedza kumutaurira izvi ndakabva ndamubvunza zvaiva anowana kudry cleaner kuye kwaiva kwabiwa mbatya dzangu. Munhu aiva atora mbatya dzangu kudry cleaner aiva asiya anyoresa zita rangu rizere, zvese nekero yangu yekumba. Vepadry cleaner apa vakataurira Laiza kuti murume aiva atora mbatya dzangu uyu aiva murume murefu, mutete, aiva mutema-tema. Hapana zvimwe zvavakagona kumuyamura nazvo kunze kwaizvozvo. Ndakaedza kuenzanisa chimiro chairehwa chemurume uyu necheuye aiva atora motokari yangu kugaraji, ndikawana zvakasiyana. Laiza apedza kundirondedzera zvekudry cleaner izvi, akabva andinongedzera bhodyera rechita brand raiva patafura yake. Raiva risina kana kumbopungurwa. Rauya nani? Ndakabvunza ndichidada narunyeyo nechemumoyo. Rauya nemumwe murume panguva yamanga makakomoka. Ati atumwa narunyeyo kuti azokupai. Asi runyeyo ndamuchaira foni ndomubvunza kati iye haazvizive. Murume wacho anga akaita sei? Laiza akanditsanangurira chimire chemurume wacho. Ndikabva ndaziva kuti ndiyo njoda yaiva yatora motokari yangu kugaraji kwandaiva ndaisiya. Ndakabva ndanyumwa.
Ndakatora bhotoro rechita brandi iri ndonyatsoriongorora, ndikaona muvharo wacho wakadimuka ngopero. Ndakabva ndaziva kuti mheno aive amborivhura. Ndakati kuna Liza, iwe wamboribata here? Kwete. Kana kumborigunzva nemimwe yako? Pfungwa yangu yakanga yava pakuti nditore mimwe yemunhu iyeyu pabhodyera raiva auya akabata irori. Zvese zvandaida pakutoresa minwe ndaiva nazvo muhofisi mangu. Chandaizoda chete kuendesa minwe yacho kushamwari dzangu dzaiva kumatikitivha. Imwe nguva ndaiswera ndaziva kuti munhu uyu ndiani. Ndamuziva. Iyeyu munhu uyu ndiye aizonditungamirira kumhondi yaTabet. Zvakanga zvotogadzirana zvega mundangariro yangu. Manga muchida kunamura minwe pabhodyera irori here? Eye, tora mapepa aye nepauda yacho. Usasiye munhenga wehuku. Handifunge kuti pane chamunowana pabhodhoro irori. Auya akariputira nebepa. Bepa racho ari isepi? Ari peta-peta, akarisa muhomwe yake. Ndizvo zvazoita kuti ndinyumwe pandazorovera runyero nhare kuti ndimubvunze kana ari iye atuma munhu iyeyo nechita brand. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber. Makorokoto tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa, musati masubscriber, hapana chekumirira, ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona, pava nemaadverts. Takuonawo masuper chats, mastickers, masuper thanks, uye nemembership iri available. Asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei. Isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu, ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka, kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka, uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi. We appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Ndakabva ndati fododo sevhiri rapera mweya. Kuti ndimuwane muchinda uyu kwaingove kwasara gwanzi rimwe chete, runyeyo. Ndaitofanira kubvunzurudza runyeyo maererano nemaonero aiva aita muchinda uyu, kana kuri kuti aiva atenga chita brand iyi muchisipiti. Ndakatora bhodhoro riya ndokunorisiya mune imwe hofisi yaigara michina yangu. Ndakasiya ndataurira Liza kuti agosara oenda kunotora imwe nyanzvi yaisevenza paigadzirwa mawairosi, matelevhizhoni nezvimwe zvakadaro zvemagetsi. Nyanzvi iyi ndaida kuti izogurunura zisembure raitapa mazwi muhofisi mangu. Ini ndakange ndisisade kana kumbochiona nemeso angu. Munhu ukambogwinwa namagetsi ukaona tambo yacho zvakare, unoikudza kunge mudya wemumba inoera. Pandakanga ndofamba kuti ndibude, Liza akabva ati kwandiri, zviri pabepa ranhasi mambozviona here, kana kuti mangotarisa zvemabhiza chete? Zviri pabepa zvipi? Mutumbi waDr. Dekenye washayikwa mumochari mawanga uri mangwanani anhasi. Vakashayika mauro patsaona yakaitika vari mumotokari yavo vachibva kuhotera kwavaiva vanovarayirwa. Dekenye. Ndakabva ndayeuka nekuchimbidzika. Vadekenye, dhokotera vaye, MSc, PU, VIR, CHO, PhD, SA. Zvakamboda kundinetsa mumwoyo kuti chokwadi here nyika ingaseke nenzira iyi.
Asi mushakabvu uyu, dhokotera ava, ndivo vaiva mumwe muvengi aindivenga kana nepanzvimbo pandaiva ndambogara pese. Ruvengo urwu rwaiva rwatangira mumwe musi tiri mudare redzimhosva. Ini ndainge ndichizvidzivirira nekupa umbowo pamaererano nemwanakomana wavadekenye aiva afa ndichirwisana naye. Mune rimwe gore raiva rapfuura kare ako. Mwana uyu aiva aponda mumwe mufudzi wemombe pane imwe purazi, ndokuba 100 remombe odzitenhera mupurazi yake. Nyakuponderwa mufudzi nekubirwa mombe aiva ndipa basa racho rekuti ndiongorore nekufeya-feya nyaya iyi. Nhubu ndaiva ndaiwana nyore nyore. Musi wacho wandakawana nhubu iyi yakandipotsa namabara evhorovhoro kaikwana 5. Ndakarwisana naye ndokukwanisa kumubvutira vhorovhoro iyi, iye achibva aburitsa banga muhomwe. Akanditimba naro musana ndichibva ndapunzikira pasi. Aiva anditevera pasi ipapo kuti achindipedzisa nebanga riya, ndichibva ndaribvuta nguva yakare iyoyo ndichimupiringisha makumbo. Akapunzikira pabanga riya randaiva ndamubvutira. Rakamunanga pamwoyo chaipo. Ndakamisa ropa rakanga rofashama paronda rake. Ndikashaya hanya neronda rangu raiva andipa iye. Mwana uyu aiva azofa asati ambosvitswa kuchipatara. Dare redzimhosva raiva raongorora ndokuona kuti mhaka yandaiva ndapara paiva pasina. Asi baba vemwana uyu, dhokotera dekenye ava, vaiva vandoona ndine mhaka hukutu chaizvo. Vakabva vatanga kundivenga kubvira musi iwoyo. Vadekenye vakabva vatanga kundisoropodza mumapepanhau vachiti vanhu vaiita basa serangu vaisafanira kuramba vachingoregererwa vachiponda vanhu zvavo pamadiro. Vaida kuti vanhu vese vaiita basa serangu vabva varambidzwa kuita basa racho zvachose. Nekunyunduma kwangu ndaiva ndabudawo mumapepanhau ndichisoropodza pfungwa dzavadekenye. Mashoko angu aiva avarova zvikukutu aiva ati vanhu vaiva nekufunga sekwavadekenye vaifanira kupiswa vachifema nemhaka yekuti vaikurudzira ugororo neumhondi pachena. Mushure meizvi havana kuzenge vaburitsazve mamwe mashoko mumapepanhau vachisvoora basa serangu. Handina kuzembenge ndanzwa nezvavozve kusvikira nhasi pandaiva ndotaurirwa naLiza kuti vaiva vashaya uye mutumbi wavo uchibva wabiwa mumochari. Ndakafunga kuti zvimwe ihama dzavo dzaiva dzaba chitunha chavadekenye mumochari kuitira kuti mutumbi wacho usaongororwe naana chiremba. Izvi zvaisava zvitsva nemhaka yekuti zvaiva zvambobuda mubepanhau imwe nguva kuti zvaiva zvaitika. Handina kuwanawo chimwe chikonzero chekupfekera pamberi pehama dzacho. Ndakafema zvakadzika mundangariro mangu ndichitadza kuona mamiriro eupenyu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.